Madokachere madokachere mabuja hehe nyasi ah, mukaona taburika musosondo moziva kuti pakanyangariwa tauya nokaspecially kanyasi kokuti tikunyepe zviri kuitika munyika medu muno pakaita kunyangariwa manduwe ipapa Blessed Geza haa kwai kumba yacho yakapisiwa kumushaku kuno palibe ari kuziva kuti mbani mapurisa ari kube chaareketa asi ari kutomunenedzera pokare kaa kutoti iyeyu ndiye nyakukonzeresa nokureketai kwaageta kwaya kuti ndini ndakonzeresa kuti motikari dzakapisiwa dzipisiwe dziye heno rekai tirambe takaringa asi nyaya yacho yageza iyoyi haa yatokonzeresa nomapurisa akutosekererawo nokutoti kaa watopuwa kamari kwai mapurisa maakaundi akandomukira aisiwa ka 50 mhanduwe kwai ka 50 ka 50 pamunhu kwai kuti wazive zvavari kuita e eh, rekai tirambe takazviringa wakuru hurumende waribe chawareketa waribe chawareketa kana kudini mibvunzo yese yabvunziwa waribe chawagopindura ipapa nyasi madoketi akaa muri kuona mapurisa matunhu ose enyika harare bulawayo masvingo midlands manicaland mashonaland east west wese mapurisa wakati gurukota rokudunhu kwacho pokare nomupurisa mukuru wawo ikweyo pokare nomusoja ah, mhanduwe kuda kuti kaa vanhu muzive kuti takasimba heno rekai tirambe takaringa wese wari kureketa kuti aiwa kwai mangwana gwe itai henyu zvamunoda itai semazuva ese kuribe zviriko aa imi rekai tirambe takazviringa nokutekairaiko wari kuita kwese ikoko unobva waita kusaya kuti kohokonai zviri kudando Ipapa zvimwe zvikoro kuguta roHarare zvakatoita kumukirira nozuro uno zvakanyoriwa nyoriwa pese pese vanhu vari kundonyora nopendi kaa kuti e pasina naiwo 2030 pamberi naGeza vachisimudzira zita raGeza eh haa Geza ayo aita kunetsa mhanduwe ndipo unotoona kutoti haa wakuru wari kufungidzira kuti ndo wanomasimba ewo kam waakuburika pachena kuzvitanika chaiko kuti masimba yacho anenge mashoma ipapa wamwewo wakuru wanozviti drone commander ha kwai wanoita izvo zvokubhururutsa kushiri Ko magetsi mhanduwe kuribe kana munhu aah imi kuti kwai kuringe ringe kuti zviri kutekaira sei wakati yaa inini ndagadzirira manje kuti ndiite zvokuringa kuona kuti zvii zviri kuitika aah imi rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei patisiri kuziva manje kuti ipapa apa zvichange zvichitekaira sei wachabvumiwa chere kubhurutsa tushiri rwaoko kana kuti zvinenge zviena nopapi ipapa wagotoreketa akati haa gorekai usha mabhatiri ndakazaza mhanduwe okutoti pandinenge ndiri kutekaidza ipapo haiwa ndiri banondibvunza kana mazuva gumi chaiwo ndinokwanisa kuenda ndiribe kana chinhu chanetsa hei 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 rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichienda nopapi ipapa Kuita kusha kwehurumende kuvakomana kuri kuita kunakidza kuringa muitiro wavari kuita aah yaa kana iye apindiwa nosvosve mubhurukwa anodaro vamhanduwe kureketa kuno nhiki mangwana agosimbirira kani kusimbirira kuburitsa mavhidhiyo ana kirisi oyakirome iye kwakabva eubert angel manji manji kawo Ewo Kamha agobudika akati eh zvida kuitika muZimbabwe ngatizvinamatirei nokuti ndozvasatani hwii zviri kudiwa naTyara eh Mwari ari kuzvidaba izvozvo kuti vanhu vaite zvokuratidzira nokudidi nokutiti ndozviri kudiwa ba ah ko Mwari iyo anga aripi ko nguva yese iyi vanhu vachivhundutsiwa nokudidi zvese zvakanyangaritsa zvaitika zvese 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 mazuva ese iwaya ana Tom Dushero pokare wagoitawo zvibodzizvo ana Obedhaya Musindo wanga wachiitawo misindo yavo nyasa haa mabuja rekai tirambe takaringa asi haa zvinova zvakuratidzai pachena kutoti gezai ari kuita kuwagezesa wari kuita kugeza nodikita mhandiwe kugara wakaita kuti chururu haa rekai tirambe tichiringa ipapa nyasi Kwazotovhunduka ka wamwe wabiyedu wachiona vhidhiyo yemumwe ari kuti ya inini ndiri kuda kutouraya vanhu kana paita ari kuda kutovhiringa ndida kutomuuraya nokutoti ndiri kuda kutourayira munangarwa nokutoti ndoshaba inini kwai ndiri berivhesi a a a a mhandiwe kuita kusimudza wopasi nowopamusoro kureketa pwito dzakadando idi heno. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi pokare nokuti mapurisa anenge achizotora matanho api kuti izvozvi zvakadari izvi zvirege kugoramba zvichienderera mberi. Wanoringano zvobumbiro romutemo wari kureketayo kutoti masoja omunyika ari kuita kuita kuribvarura bvarura chaiko bumbiro romutemo nokutoti waribe mvumo yokuita zvawari kuita zvekudokera wari kutenderera mugwagwa pese pese kwese kwese wachindotenderera tenderera zviribe kana ari kuziva kuti wari kuitei ipapa apa mapurisa ndo ano mvumo yokuchengetedza wanhu kaa munyika medu zviri pabumbiro romutemo kuno masoja he nokuti wachazvitsanangura wachiti kudini nokuti pamberi paapa aa mhanduwe pakaita kuoma chaiko ipapa mukatoona zviri kudari bvai mangwisisa kaa kutoti ndosaka makuno kuno yano chaiyo manhoko yano paburika mumwe ari kutoreketa padandemutande papa kuti haa wariko wariko watokwira ndege watori kuenda kudubai kureketa kuno ukaona vakuru watanda kutiza haa gara wageza uchienda gara wageza uchitekaira mhanduwe nokuti palibe chisvinu kwaipa papa waburikawa wari kutosanganisira gurukota chairo mm, mm, mm. Rekai tireke kureketa mazita kai kwai mazita owanhu anosungisa ewo asi igoziwai kuti kwai waripo watoburika izvezvi kana wari kuti tiri kunyepa anga wagotiburitsire ka warimo warimo muna first muharare momo wachitekaira kukanyaira hawo madira ajojina tione kana chiri chokwadi kana warekera toziva kuti ewo wabatiwa wabatiwa paye Tombozorora idzo dzokugeza nana gezadzi. Aiwa tiri kufara mhanduwe. Tiri kuti makorokoto kuna Linda Mudzenda. Kwai Linda Mudzenda akaitiwa inonzi Golden Buzzer kuBritain's Got Talent. Haa tiri kuti makorokoto ukamungwa ari kuita kutinhira kuimba mhanduwe. Aa ya unoita kumugwa kuti ya apa apa munhu uyuyu aiwa ndousesa ndokudanidziwa achidaira chaiko kuti ita zvokuimba kwaakaita. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Mitambo yakatambiwa nozuro Teo 1 yakaja kepekepe yaFarai Jerewo ZanuPF nokabodzi kwa0. Ngezi Platinum ikajawo Triangle nokabodzi kwa0. Herentals yabenzawo ZanuPF yakaita akabodzi kabodzi noManica Diamonds. FC Platinum ikagoita 0-0 neEmos Manduwe. Haa wakabhejewa wakomana awa wari kutadza kuhwina. Hino kuti zviri kutekaira sei. Bikita Minerals yakadyiwa noGreen Fuel notuiri kutuna. A a a. ZPC Kariba ikajawo Chicken Inn nokabodzi kwa 0. Manduwe pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa kuti zvinoperera kupi. Apawo nyasi Highlanders Bosso yatadza kuita Bosso kuScotland waita kabodzi kabodzi. Heno kuti zvichiri zvega chere izvi Manduwe. Dynamos yazunguza Simba Bhora, Simba Bhora ikadyiwa nokabodzi kwa 0. Rekai tiringe kuti wachapedza wakaita sei. Ticharamba zvedu takaringa tinenge tichindokunyepai mhanduwe kuti zvikutekaira sei peno mungandongwa nokuona kana paita zvimwe zvachimbidza kusvika aa tinotokaburitsa mhanduwe nokuchimbi chimbi rekai tigoramba takaringa kuti zviri kuenda nokupi heno wabi yedu wasiri kurara isu taakuenda kodzipfotora kupfotora kusvikira zvanaka ndini wenyu mhanduwe wonhau.